Tuona guys peta nye enu chikisa chaizwe ya tawana itawana na Ketina masomera na Tinashe mapoza. Vachinzi Mai titi na Tete Mildred pane munhu wakarove sakafa. Dokuona na uchitara panye vachiti. Zvimwe tingafare pano edu. But vanhu vakaurayiwa na Felistas ndivanani. Justice must be saved. Tinashe is a witness. Vanhu ndokuendera mberi vachitara vachiti. Tete Mildred why? Patisha jika kazvireva. Vanhu vakamuti uyuo uyu. Zvekuenda kudenga zvikabudira vazhinji vari kusara. Yo weti gireni masatani chaiwo. Uo ndosa katiti Mildred varu kutadza kumiramira kufunza mari yavo. Ivo vane evidence and receipts. Inga paka ipasika kana wakauraya munhu masitacho nga abudezve. Pamwe vaingonzi imari yevana yeschool fees. Feri vaimuda zvekudaro please. Havanga mboraya munhu Tete. If Tete was funding for the wrongdoing, so she also has a case to answer and she's guilty by law. I'm beginning to think these two guys, Zizo and Tinashe, were involved directly pakurayiwa kwevanhu ava. Tete should come clean on everything she knows, otherwise vakadziya moto wembavha. Ina hangu kana ndazonzwa hangu marecordings a Tete midi and Mai titi vachitaura zvekuuraya munhu. That's when ndichabuda mari, cause Tinashe hana proof. Kutongova watari pa 3-way corner Ketina Summers. Vagara vakavenga Mai titi vanhu ava. Ari kutongowedzera ake soudi. Kozi matauro a Tinashe ndiye munhu vakarambana. Vachiri kudana na cause of pride. Plus zvikwereti zvakazoitika izvi. How can you marry munhu waunoziva kuti afushira munhu? And also Tinashe aiva achida feli. Kozi pane imwe audio Kate aizoikata. Ave kuudza Kate kuti Mai titi anodika. Plus iwe neni taitomuda zvekudaro. Ndocho kwadi but Kate akurumidza kukata kuratidza kuti vese vakarwadziwa. That's why vachitaura kwavasina kuswera. Mishonga yagara inoexpire wedu plus ukatadza kuchengetedza mhiko everything backfires. Kamuchacha kanobata mishonga yakaipaka. Ini mwari makamuchacha handibude, mutsvene ndiani zvitadzo zvacho tinotsva kugena either wapomba kuchiva nekuuraya. Tinashe waisa nyoro muraya that showed you love ye or else same same. We know this mission is planned by you three. Tinashe, Ketina and Loveness who want to execute and bury. Mwara hatibude zvekumhanya nekuti ane vakamuvenga isotomuda rafu. Zvekuuraya munhu hanzi Mildred ndiye akaudza Tinashe. Saka Mildred should face Tinashe vataure nyaya dzavo. Mai titi know nothing about this. Koma zitei vanhu vakaurayiwa vachonga vamataure. The lies are too much. Tinashe aisarenda. Wangu kana munhu akakuvenga anoedza nepese paanogona kukusvibisa kana kutokuuraya achida kuzviita ari clean.